was being said. Trust in your hustle, ukakachaso, move maso, zvinomboda tako, kwete nako. Kwidza mudenga, see at the top. Tsvaka gang to the big na stop. Some of my G's are busy kutsvaga masini. Chikwama changu chiri skinny. Apa baby richida bikini. Uchapfidza, bamnini. I'm feeling like we gonna make it, but life is tricky. When you call them, they ain't picking. Too sticky. Hey Vicky, Dora 7 days dipe Vicky. Ndikarova stands Dora piki. Kumari icho ndosimudza piki. My nini, tiri vadiki. Tiri vadiki. She said Ngori get set ready go. Chaka DB yetumashava twamaidipa. Hazvina kumboipa nekuti mairipa. Hama dzangu makanga madzitipa. Ime mahandkerchief ndakumbotanga ndachema chief. Ndipay leaf ndomboita hangu cloud seeding. Anouya okay kuti mese makatogara henyu. Mamirira kuti upenyu uchanaka zvichaita. Mirai, kurai, zivai, vamwe vedu vachitori ikoko vachimwa makoko. Hanzi nevanhu ndonyanyoda lini, hanzi nakizora vaseline. Naya mazini haadi matineja anokudemeja. Mirai, kurai, zivai, vamwe vedu vachitori ikoko vachimwa makoko. Hanzi nevanhu ndonyanyoda lini, hanzi nakizora vaseline. Naya mazini haadi matineja anokudemeja. Nigga in Paris endaona morisi, azvidi porisi. Musafarishi, musakwanishi. We go up, we never give up. Madimoni ndamapinza busy. Ndina Jesu ndakatoja easy. Ndipe mupunga une two piece. Can you please pass me the drink? Pane shirt ye pink. Do you totally think kuti tingazode vanhu vesink? Paneka marikedu ke drink. Kavazovhunzwa namainini vakafika kamini. Say company. I did right go. Yeah. Iwe. Ko wapinda sepa na. If I'm still remembering, ningenda kia. Ndango kwira zupo ngo bada, fama bada, buruziro. Pani marobo zaraba bada. Ndatoona mengo ngo. Ndina mengo. Aiwa ndisi ndimpana. Unotinyatsira una madhibhangu anogara next to kundone kuchibuditsa zvekumini. Kusera zvinhu zvakwe. Mengo. Atidida. Makazotanga kuganza rini. Makuita. Mfana wangu. This is a quiet neighborhood, mfana wangu. Mkoma makudada imi ha? Nekuti makushanda kuno kumasababu muri gadina makuda zvimakabeji izvo zvamire michidzvara izvi ndo zvamaku tinongozviitawo zvimakabeji zvimajini handidadirwa nditaurwe nechirungu keni. Panewo kadapana kuchita kuti hello boss. I have a buyer akawandiroda kuti zvononosangana naye pabhesi redu riri. Alright. Uchamusvikira ipapo ka ane Range Rover so yepink. Ndowechikadzi. Okay, noted. Don't come with anyone. Ya saka mfana wangu pajeni ndipapo mfana wangu. Izvo zvidadidzwa nakusoro. Pane zvikuti. Saka imomo ndamnero taona mune sadzi. Mune chimunya mfana wangu. Ndodya chimunya. Atingakutyiri. Pane kumuka. Mfana wangu behave. Usajambe pamberi. Mama mteleti kwende. Stupid. Nakira nchukura soga. Ndengo kunga kuti nigga kaswikera. Papa tanga kutodzidzisa makwesha zoniko. Kachinja zvinosema ndara asina kuchinja. Liberate. Asina kuchinja zvese. Free up the people, man. Mental, physical, Street it round. Nigga never street it round. I see meaning in statement like a chinja. Patikatika nyike ma pound. Underground, se chimbambera underground. Zvindi zvakusika chino. Ispenza nenzara ini.
I want to roast it. I want to say, ndinoshindura ini handimbochema ndinorarama ini ndinoshanda ini zvandinevhana ini handikandipfumo pasi ndiri baba ini ndina mwari ini handitamburi ini minda ndorima ndorya zhizha ini musatyira ini musatyira ini ndinanyadenga musatyira ini kachichingo chachichief demana chief demana imitator imitating me havana kana nyadzi vese vari 3 but it's cool man it's K makudo chinoresa pakuvapa rudo njuga dzacho dzichavaremera sumo mota yacho makoni maviri chudo level racho rakatosiyana 2 floors vari pozasi us ana gangsters us vanoswera vari patwitter vachiita gangster chat tovaradzika tovamutsa kunge ndi ana Money make money. Time abasa time. Oyo. Karanganda ko. Simusinge katikops. Nofika singoti ya una maluts. Sangupo nepura ndoruva makrups. Komniseni sometana kane masups. Ichi ndicho chikamuta chopera. Ukutante ari kuda cross. Ukumisi ari kubuka juicy. Hansi mandi peno kunza apa ine juicy. Wadi mpano. Pano lokugara kusika sike. Indawa so. Babari. Zose. Pano kuno kwarari kuchona chawo dai. Tunayo kusirima chibagi. Wakarima chibagi ro kuno. Ya, chakarima chibagi. Pano chikumeka mani. Mase. Pano ndo chilisa iza mbanje. Ngani kutingire masipi chigwe. Pano Data uchema mani mari pano. Look at this pano. For 50 years in Bad. Don't think I'm as. In 50 years you don't think about massive. Eh, massive. Somebody. Don't tani. Don't tani nini. Don't tani. That's don't tani. Koma. You take man don't binga. Uno. Binga mbana. Pano nanga kwa 50 years you think I'm as. Andukona mbire. Eh. Usali. Ausu usali pana. Regaluze chili pana. Kona mbire. Pana mwe mtara so wandeita mbaki. Skambira idzakaro message ari kusonererwa gold mukatuno meduni. Saka izvo pane umwe mudhara so tine nchimusupply ndiafona pepe kuona nchikuda pepe nchimusupply nchimuchengetera kozi yakandipa akapa ini nalendo mukanotambura kutsangura kozi nandifunditsirwe mapolisa kuti macho mune gold. Saka yeye ndenchinya nchimupa 120 achifona ndiye munafona kapape mfana ndo mari yachakupe kuona wadzika mbechiko ngachiti usani ndakudzaona kuti hausiusani saka Maria usani dzoka panapo gara pane kukasira uri kunzwere mupaneyo wadzika zvinhu izvo wandinanouchore Mira ndiyakwere pano nononge kunokumusha kwaonoyo chingovhima uchididi zvikuda wati uyanerekeni pana panapera ndakutongwara pana wakuda kuturaya una touraiwa pana uzvinzo nandidiusai kana ukwatishaja ndakuya uzotsva gara pasa Amazviziva kuti vanozviziva apo pane hidden camera izvezvi video racho kumalaptop kwake kana kumatv kwake vakatoshata ungodirika ndiani uya chipanewo mani uputeke mani uyaudaire mupana ndiwatangisa zvinhu zvakadai so uyaudaire daira joyi ndatidaira bayecho chikudaira ndikutotya izvi bayapo ndibaibe hello boss, You want to fool me? oh, I can explain this here. But I will find you to get cocoa. Mind the man. Mirai
kurai zivai vamwe vedu vachitori ikoko vachimwa makoko hanzi nevanhu ndonyanyoda lini hanzi nakizora vaselini aya masini haadi matineja anokudemeja mirai kurai zivai vamwe vedu vachitori ikoko vachimwa makoko hanzi nevanhu ndonyanyoda lini hanzi nakizora vaselini